Kazi waye hama wadiwa tadzoka zvakare. Ndini wenyu Muparidzi ANOTI. Tichiri panyaya yedu pana Mako 1. Tikutarisa panyaya yekuti Jesu wakaporesa munhu wakanga ane maperembudzi. Amen. Patakasiyira isu takanga tichitaura nezvemaperembudzi, takataura kuti chirwere chinokwanisa kubatira kana chisingabatire pavanhu, pamweya chinokwanisa kutapukira. Asi zvinoitawo kuti munhu kana ane chirwere chakadaro unokwanisa kunzi wachena nekuti chinenge chadzikama maari, achichajamba jamba, chakontena. Asi kureva kuti hachipo, chiripo, asi chavandika, chasubdued. Utano hwakurisa kupfuura chirwere. Tikati kana tichiuya kumweya, chirwere chemweya wetsvina, idenda remweya wetsvina pamweya, unokonzera kunzi munhu atadze kupinda panzvimbo tsvene, munhu adzingwe kubva kumisasa yavanhu. Izvozvo tikataura pakupedzisira kwanisa, patakauya nechirongwa last time, tongoti nezuro. Asi handiri mberi neshoko, kune zvizhinji zvatingade kutaura nazvo. Nhasi tikapedza, titangire pavhesi 43. Zvino akamurayira kwazvo, akamuendesa pakarepo. Wakatanga wamurayira, obva azomuregera achienda. Haangoti waporeswa enda zvako. Wakatanga wambomupa makondisheni kana kuti murayiro, kana kuti zano chakanaka chaifanirwa kuita usati waenda. Akati chenjera, akati kwaari, chenjera kuti urege kuudza munhu chinhu, asi enda uzviratidze kumuprista, ubayire pamusoro pokunaswa kwako zvakarayirwa naMozisi, chive chapupu kwavari. Asi iye wakabuda akatanga kuzviudza vanhu vazhinji nokuparidzira shoko iro. Nokudaro Jesu wakanga asingagoni kupinda muguta pachena, asi wakanga ari kunze panzvimbo murenje. Vakauya kwaari vachibva kumativi ose. Ko zvaipei? Ndazimbotanga tambogadzisa nyaya yekuti ko zvaipeiko Ishe wedu? Imi makafanira kuparidzira vazhinji, makafanira kurapa vanhu, makafanira kufamba nemigwagwa muchirapa, muchidzidzisa, muchiita zvose. Ko zvaipei zvamaita chinhu chakanaka? Makuti ichi ngachirambe chakavanzika ichi, zvaipei? Ko zvamakaita paKapenaumu chakanga chiri chinhu chiduku here? Ko zvamakaita paimba yaPetro chakanga chiri chinhu chiduku here? Uyu wamarapa nhasi una maperembudzi, chii chaipa? Mufananidzo, mweya yetsvina yakanga ichirapwa kwese uku, imweya yetsvina yakanga yakavanda mumakereke. Muri kupaona kapa? Irimo mukereke, yakavanda, asi hapana vanhu vanogona kuita nezvazvo. Zvichireva kuti vanhu vose vakanga vano kurwara. Muri kupaona? Saka tose tikati tarwara neTB mumba muno, mukereke muno, pane mumwe ungadzinga mumwe here? Zvinokwanisa kuti pane mumwe uno TB, chirwere chopota chichipararira mbichana, kusvikira zvazobatwa vanhu varwara, vazoona kuti uku kurwara kwanyanyisa.
vanhu vorwara zvino. Ndo panozotanga kuitwa chii? Kunzi aiwa yatiwane kuti ndiani vari kurwara tivabise pakati pedu kana izvi zvichiitika. Asi pane dzimwe nzvimbo zvinongonzi iri igosoro zvaro. Munhu uri kungokosora, hamusi kumuona here kuti unongokosora nguva dzose. Zvikanzi chirwere chechikosoro chinobatira, but chinhu chinongorwara navanhu mazuva ose nguva dzose, hazvinei kuti inguva yegore. Maona manje, ichi chirwere chanyanyisa. Chinhu chiri pamurayiro kuti kana munhu akangozikanwa chete kuti anacho, zvichida chidziro chemba chaicho changozikanwa kunzi chava namaperembudzi, chakutofanirwa kuparadzwa. Imba yakutofanirwa kuparadzwa kana kuti chidziro icho chinoparadzwa. Kana kuti zvakanamiridzwa kumadziro uko zvakufanirwa kuparadzwa. Saka ivhu rese rinokokorwa robviswa rorashwa. Pona Mwari, chirwere chakawanikwa chichiripo, zvakuda kuti mutobvisa kanyangwe nezvitina mopaza chidziro ichocho, movaka chimwe, monama. Chirwere chakaramba chiripo, pazai imba yose. Mutangise futi kuti zvitina izvozvo zvinenge zvabviswa ipapo nevhu iro zvainoraswa kutoferi chaiko, kugehena uko kune moto. Muri kupaona? Zvichireva kuti chirwere chakanyanya. Maperembudzi, madziro anoita maperembudzi ndiyo yatinoti mildew. Tinoiti chiiko mushona? Inofungai kuti chii? Hanchamira ipapo. Iwo maperembudzi ekumadziro aya kana aitika, vanhu vanotanga kutaura zvakawanda. Pane mamwe anoitika nechando aya ekuti dova rawandisa mumba, itsvina inenge yasangana nezvimwe. Kozita mamwe anonzi aya ndeye mweya yetsvina. Pane mamwe atoripo akatonzwa arudzi aya kana aitika pakuda vanhu vaya vanobata mishonga vaya kuti vauye vazotiudza kuti zvii zviri kuitika pangu pano. Pakuda n'anga pano. Mazviona manje. Ko zvaipeiko ishe kuti munhu marapa munhu, marakidza simba renyu rakabva kuna Mwari, makuti munhu ngambotanga ambonozvirakidza kumuprista. Nguva dzose ndowanzotaura ndichiti kuzadzisa murayiro, kuzadzisa murayiro, kuzadzisa murayiro. Asi pane chimwe chinhu chakati wedzerei pano. Chimwe chinhu chingoripo pamusoro mbichana, pamusoro pekuzadziswa kwomurayiro. Chenjera kuti urege kuudza munhu chinhu. Paunobva pano, wakafamba wakananga kumba kwomuprista, kana ukafamba wakananga kusinagoge, kana ukafamba wakananga kutemberi, usakwazise kana munhu mudziva. Famba kutanga wasvika ikoko, wagadzirwa zvinhu zvaitwa zvakanaka, wanikwa kunzi wachena, wapira mipiro yako yose. Ndizvo zviri kudiwa. Enda unozvirakidza kumuprista. Ko Jesu anga ari muprista? Jesu akanga asiri muprista, haazi werudzi rwamaprista. Jesu akanga asiri murevhi. Andi Jesu akanga asiri murevhi. Asi dai varevhi vakanovhunzisa nyaya iyi, vaizoziva kuti simba raMwari riripo. Kuti munhu arapwa maperembudzi, akabva angopera chiripo ripocho, pane simba raMwari riripo. Vaprista ndivo vaiona kuti wanatswa here kana kuti uchiri kurwara. Arimbodzokerai zvishoma varevhi, ndozvakanakira Kristu.
unotaura zvinhu zvakanga zviripo kudhara kuti haiwa musatyora murayiro. Saka kana Kristu akati tisatyora murayiro apa, patakazonzi tinotanga kutyora murayiro ndepapiko? Tisisaite zvimwe zvinhu zvaiitwa kudhara. Nekuti zvinonetsa kuti makatanga kutyora murayiro, zvinoreva kuti yose inotyoka, hakusina murayiro yakanaka. Murayiro haichabatsiri. Zvichida ndoko kubva pamusoro pemurayiro kwacho kwamunenge muchitaura. Vamwe vakati haiwa mirayiro yezvinhu izvi zvemitambo yakanga yazadziswa. Vakapa muenzaniso wokuti kumiswa kwechipiriso chamangwanani nachamadekwana zvaireva kuzadziswa kwemurayiro. Chipiriso chamangwanani nechamadekwana chinomiswa nekuti hazvichabatsira kuti mupe chipiriso ichocho. Ndopanonzi naIsaya, pamunouraya mbudzi kana makwai kana nzombe, zvakafanana nekuti muri kuuraya munhu, nekuti muri kuita musina hanya. Muri kuita musina hanya. Chinodiwa chii? Ihanya yekuti kana tichienda kunobayira zvichidai gwayana, mwoyo wedu unofanirwa kunge uchirwadza kuti vakomana tadzoka futi kuzobayira kuna Mwari. Isu takambotadza futi last week tikabayira zvakare. Saka Mwari anotiona seiko? Last week wakati handichazviita, this week wadzoka futi uchiti handichazviita. Uri serious here iwewe pamusoro paMwari nokutadza? Une chido here nokukudza Mwari? Nekuti kubayira kwako kwakushaya rukudzo rwaMwari. Wakungoitawo chete kungoti zvingofanirwa kuita. Ndopamunonzwa ana Pauro achiti musamanikidza vanhu. Hazvifanirwi kunge zvichimanikidzwa. Zvitori nani kugara nechivi chako usina kubayira pane kunobayira uchinyengedzera. Kuva nehanya nezvinhu zvaunenge uchiita nazvo. Kana uchinzwa kurwara iwewe kwekuti nhasi hauna kunamata mangwanani, kana uchinzwa kurwara kwekuti hauna kunamata masikati, kana uchinzwa kurwara kwekuti hauna kunamata usiku, ndiko kwatinoti zvingaenzaniswe nekuva nehanya naMwari wako, kuti ndatadzira Mwari. Mwari anoziva kuti munoita basa rakawanda, nepamwe pano mungangopotsa, asi zvose zvamunopotsa izvi munofanirwa kuripira. Muri kuona? Chakaripira chibayiro chamangwanani nechamadekwana chii? Kana ari Jesu akabva amisa zvibayiro zvose. Handisi kuda nzombe dzenyu, nzombe dzamuri kuuya nadzo idzi namakwai amuri kuuya nawo nembudzi dzamuri kuuya nadzo ndedzangu dzamuri kungouraya pasina. Zvinhu zvose zvamunazvo imimi ndezvangu, nyangwe neupenyu hwenyu chaiwo nehanzu dzamakapfeka neshangu dzamakapfeka ndedzangu. Temberi yamuri kuuya kwairi ndeyangu, ivhu ramuri kufamba nderangu. Yative nehanya nezvinhu zvatinoita. Kukereke kwaunoenda mazuva ose musi weSondo, une hanya here kuenda kukereke? Uri kuenda wakachena here rukudzo? Uri kukudza here kuti ndiri kuenda kunonamata Mwari? Kana kuti uri kungoendawo zvako zvongoti ndangojara kungoenda kukereke mazuva eSondo, saka ndinongoenda. Paunenge urimo unenge uchitofunga zvako zvawakaita, upombwe hwose hwawakaita.
zvinhu zvauri kufunga kunoba zvako, funga zvako kuti uchawana mari sei, uchaita dhiri, uchasmagla zvinhu sei. Tofunga zvako kuti uchatsotsa munhu sei urimo mutemba, urimo muchechi, hauna kana nehanya. Chikonzero chawaendera kuchechi ndechei? Kuva nehanya. Kana kuri kuregererwa zvivi kwawati uendere kuchechi, chivi chawatadza ndechipi? Uchachidzokorodza futi kana kuramba uchidzokorodza chivi chacho. Manya hapana. Azvisareva chinhu kuenda kwako kuchechi. Nzvimbo dzedu idzi dzatinonamatira nechii, ngatiedze kuzadzisa kururama nekudzibata neutsvene. Iwe pachako ndiwe unopa kubata neutsvene. Kusara kwokuti kana wawira chimwe chikonzero iko chekuzoparadzira mweya yetsvina iri pauri yakavanzika mauri, yekuti chechi yese inopedzisira yabatwa nemweya wetsvina iwo. Zvinenge zvakuita kuti mweya wetsvina wava komoni muchechi. Hongu chechi inoparara naizvozvo. Asi pane chimwe chiri aggressive chekuti chakapinda imo muchechi, munoziva kuti pane chinhu chapinda muchechi muno. Tikasaita action panapa, chechi yapera. Ndozvakaita maperembudzi. Mirayiro yamaperembudzi. Zvino Jehovha vakataura naMozisi naAroni akati, kana munhu ana pakazvimba, ndiri kuverenga paLevhitiko 13, kana panofunuka, kana chivara paganda romuviri wake, pakaita sehosha yamaperembudzi paganda romuviri wake, unofanira kuiswa kuna Aroni muprista, kana kuno mumwe wavanakomana vake vaprista. Muprista zvino unofanira kucherekedza hosha iri paganda romuviri wake. Kana mvere dziri pane hosha dzakashanduka dzikava chena, hosha ikaonekwa kuti yakapinda kwazvo mukati meganda romuviri wake, ihosha yamaperembudzi. Muprista ngaamucherekedza agoreva kuti haana kunaka. Kana chivara chiri chichena paganda romuviri wake chikaonekwa kuti hachina kupinda mukati meganda kwazvo, mvere dzisina kushanduka dzikava chena, muprista unofanira kupfigira munhu uyo une hosha mazuva 4. Nomusi wechinomwe muprista unofanira kumucherekedza. Kana akaona kuti hosha yakaita seyamira, kuti hosha haina kunyenga paganda, zvino muprista unofanira kumupfigira mamwe mazuva 4. Zvino muprista unofanira kumucherekedza nezuva rechinomwe. Kana akaona kuti hosha yaita nani, kuti hosha haina kunyenga paganda, zvino muprista uchareva kuti munhu wakanaka hake, pakanga pakafunuka hapo. Ipapo unofanira kusuka nguo dzake agova wakanaka. Asi kana pakafunuka pachiramba pachinyenga paganda, ambozviratidza kumuprista kuti anzi wakanaka, ipapo unofanira kuzviratidza kumuprista. Zvino muprista unofanira kucherekedza kana akaona kuti pakafunuka panyenga paganda, ipapo muprista unofanira kureva kuti haana kunaka, maperembudzi. Ipapo pakutanga kuverenga kwataita apo kubva pavhesi 1 kusvika pa8 panotiratidza chimwe chinhu, kudzama kwamaperembudzi nokufungirwa kunzi una maperembudzi. Saka kana une ganda rakachena unofungirwa kunzi una maperembudzi. Panozova nekudzama kwacho, kwekuti chinenge chakanyenga mukati meganda. Asi zvinotirakidzawo basa remuprista kuti unoona, unoziva, wakadzidza pamusoro pehanya pehosha. Ndiye unoziva kuti hosha iripo. Iwe kana wava muprista nhasi, kana wabhabhatidzwa, zvinotaura kuti kubhabhatidzwa kwomweya mutsvene kuya kwakanaka, uchingori mutsvasu. Kana une mweya mutsvene unoziva kuti apa pane hosha apo. Asi zvino kana takudzidzisa iwe kuti uva muprista, unofanira kugona kutaura kuti wakangoona chete munhu akadai sobva waziva kuti apa pane hosha apo. Handisi kutaura hosha yapaganda, ndiri kutaura hosha yemweya. Kuziva pane hosha nepasina, kuziva munhu wekuavhoidha nemunhu wekutaura naye. Dzimwe nguva hauziwani kusvikira chatumbuka, munhu akavadza,
akapfeka hanzu dzake. Ndopatinoti paya munhu unenge wakapfeka sutu yepamberi yamadhoras neshangu yekuti pamwe pei yako yese yegore inoperera ipapo. Sokisi achataura dzokoni. Motikari yaari kufamba nayo kana kuswedera padhuze nayo, so kuiguma unofunga kuti unosiya tsvina ipapo, unotambira kuri. Zvisinei kuti hauna kupunza kana chi, nekuti chero wakapunza kanhu kadiki ipapo haukwanisa kubhadhara chaunenge wapunza ipapo. Nokuda kwezvaakazvivharidza nazvo zvose izvi zvakamukomberedza izvi, munokwanisa kutadza kuona hosha. Hosha yomweya inozikanwa nevanhu vane chipo chomweya. Pakutanga, hosha yomweya inozikanwa navanhu vakadzidza zvomweya. Zvomweya ndokudzidza murayiro waJehovha, naiwo mweya mutsvene, murayiro wakanaka, mutsvene, wakatendeka. Murayiro hauna rushamba, uri perfect. Murikuona manje zvekuti makaona munhu ari kungoratidza flamboyance, unokwanisa kutaura kuti apa pane ruchiva, apa pane kudada, dzava hosha idzi. Apa pane kuzvikudza, hosha. Dzimwe nguva hosha iyo inenge yakanyenga, yakadzamisisa mukati mepfungwa nemwoyo nemuganda, yakatobatira pana dhiabhorosi pachake. Munenge muchingoti flamboyance. Haizi flamboyance, kurwara. Kurwara. Namaprista amazuva ano, maprista etusenza navaprofita vacho, hakuna kana chavanomboona, nekuti ivo ndozvavatori. Hosha dzinenge dzakanyenga muchechi dzakanyenga, asi hakuna unoona kuti hosha dziripo. Hosha dzavakomo. Maona manje, muprista ndiye akadzidza zvinhu zvaMwari. Vakakomborerwa vanoti kana vakabhabhatidzwa havadzokere shure. Isu takambodzokera shure ka 10:10 zvagona. Tinoita uprista hwokudzidza inzwi nenzwi, nomweya mutsvene wokuwana inzwi nenzwi. Iwo ndiwo unozotidirira kuti varume vaita shunga, ita ndingovapawo nzwisa mbichana, topuhwa nzwisa mbichana, topembera samapenzi kuti tapuhwa kanzwisa pana, vanhu vanonzwa, nzeve dzinodzirira. Asi vakazadzwa nomweya mutsvene kubva pavakabhabhatidzwa pana, zviduku kwavari izvo. Isu tinovagodora isu kuti dai uduku hwaidzokerwa sezvatanga takaita pakubhabhatidzwa kwedu, tingadai tino mufaro. Ndoda kuti muverenge ipapa pa 1-8 nezvandataura izvi. Munofanirwa kuwedzera, ina hasi kuwedzera mvura zvandataura izvo. Ina hasi kuwedzera ipapo. Okay? Ndongoendera mberi nichiverenga nekuti pakakurisa. Kana hosha yamaperembudzi iri pamunhu, unofanira kuiswa kumuprista. Zvino muprista unofanira kusherekedza. Kana kaona kana pakazvimba pachena paganda, mvere dzikashanduka dzikaita chena, pakazvimba pakava nenyama yakatsvuka, ndo maperembudzi anguva avapo paganda romuviri wake. Zvino muprista ngaarege kumufigira, nokuti haana kunaka. Ngaareve kuti haana kunaka. Anofigirwa asina kunaka ndiye achiri kutarisiswa. Asingapfigirwe zviri pachete kuti ane maperembudzi. Mumwe anoda kuonekwa kunzi ane maperembudzi, mumwe ari kutoonekwa nachakare kunzi uyo una maperembudzi, uyo. Kana maperembudzi akabuda pose pose paganda, maperembudzi akafukidza ganda rose romunhu une hosha, kubva pamusoro wake kusvikira kutsoka dzake,
pose panoonekwa nomuprista, zvino muprista unofanira kutarira. Kana akaona kuti maperembudzi akazadza muviri wake wose, unofanira kureva kuti munhu une hosha wakanaka. Kuva hosha wagonaka sei? Zatinzwi zvose zvashanduka zvachena, wakanaka hake. Asi kana nyama yakatsvuka ikaonekwa kwaari, uchava usina kunaka. Kana muprista akaona nyama yakatsvuka, unofanira kureva kuti haana kunaka. Nyama yakatsvuka haina kunaka, maperembudzi. Kana nyama yakatsvuka ikashandukazve ikaita chena, unofanira kuuya kumuprista. Ipapo muprista unofanira kumucherekedza. Kana akaona kuti hosha yashanduka ikaita chena, muprista unofanira kureva kuti une hosha yakanaka, wakanaka hake. Muri kupanzwa? Une hosha, hosha iripo, maperembudzi aripo, asi wakanaka hake. Iya yakatsvuka iya ndiyo iri dangerous. Muri kupaona? Yekuti paganda rake panenge paita red. Asi kana ganda rake riri chena, hosha yakabatira, asi wakanaka chi? Wakanaka zvake. Hosha iripo, hakuzi kuti haana maperembudzi, anawo, asi akanaka zvake. Tingangogara naye. Asi kana nyama yakatsvuka ikaonekwa kwaari, uchava usina kunaka. Kana muprista akaona nyama yakatsvuka, unofanira kureva kuti haana kunaka. Nyama yakatsvuka haina kunaka, maperembudzi. Kana nyama yakatsvuka ikashandukazve ikaita chena, unofanira kuuya kumuprista. Ipapo muprista unofanira kumucherekedza. Kana akaona kuti hosha yashanduka ikaita chena, muprista unofanira kureva kuti une hosha yakanaka, wakanaka hake. Zvino kana nyama ine mota paganda pakapora, panzvimbo yemota pakauya pakazvimba pakachena, kana chivara chikaita sechitsvuku, zvinofanira kuratidzwa muprista. Zvino muprista unofanira kucherekedza. Kana akaona kuti pakadzika pasi peganda mvere dzapo dzakashanduka dzikaita chena, muprista unofanira kureva kuti haana kunaka, ihosha yamaperembudzi yabuda napamoto. Asi kana muprista akapacherekedza, akaona kuti hakune mvere chena ipapo, pasina kudzika pasi peganda, asi pava nani, muprista unofanira kumupfigira mazuva manomwe. Kana pakanyenga pose paganda, muprista unofanira kureva kuti haana kunaka, ihosha. Asi kana chivara chikarambira panzvimbo yacho, chikasanyenga ivanga haro remota, muprista unofanira kuti wakanaka. Toramba chiverenga. Kana nyama yomunhu ina pakatsva paganda rake, nyama yakatsvuka yapo, ikaita chivara chichena chakaita sechitsvuku kana chichena, muprista unofanira kupacherekedza. Kana akaona kuti mvere dzapachivara dzashanduka dzikaita chena, akaona kuti pakaita sapakadzika paganda ava maperembudzi akabuda napakatsva, muprista unofanira kureva kuti haana kunaka, ihosha yemaperembudzi. Asi kana muprista akapacherekedza, akaona kuti hapana mvere chena pachivara, uye kuti hapana kudzika pasi peganda, asi pava nenhapo nemhopo kana kuchika, muprista unofanira kumupfigira mazuva manomwe. Zvino muprista unofanira kumucherekedza nezuva rechinomwe. Kana pakaramba pachinyenga paganda, muprista unofanira kureva kuti haana kunaka, ihosha yamaperembudzi. Kana chivara chikaramba chiri panzvimbo yacho, chikasanyenga paganda, asi chava nani, ndiko kuzvimba kwokutsva hako, muprista unofanira kureva kuti wakanaka hake, nekuti chivara chokutsva. Saka maprista akanga ane basa rekutaura kuti munhu une hosha, munhu haana. Kana muprista akataura kuti iwe une hosha, wakaenda kuna Jesu wakanatswa, unofanira kudzokera kumuprista kumuratidza kuti handisina hosha, nekuti ndiro basa ravaprista. Jesu uri kutiudza kuti chii? Remekedzai vanobata basa raMwari. Ndivo vakaiswa ipapo naMwari. Hazvinei kuti ndiri munhu unokwanisa kuparidza chaizvo mucheche, kana kune vafundisi varipo namasteward anenge aripo, vanhu vanoita zvinhu zvaMwari, ndinofanira kuvaremekedza. Kana ndiri muparidzi, ini unoparidza zvakanaka kupfuura mufundisi namasteward navose vamwe vari mukereke, hazvirevi kuti ndini ndida kunyora receipt book yekereke, hazvirevi kuti ndini ndava kutonga nyaya dzekereke.
basa rangu harizi rekutonga zvinhu zvemukereke. Basa rangu nderokukusha. Uye zvakashoma kuti ndinge ndichitsoropodza pakushwa nemunhu. Kana ndakaona kuti mwakusha haana kudzamisa, ndini ndinoenda ndokusha ndodzamisa kuvhura paakadzamisa napo paakaita napo. Kana zvichida kudzamiswa, ndichakupai mufananidzo waJesu zvaakaita mumwezi kumberi uko. Ini ndingasumuka here ndichikorekta mufundisi kuti mufundisi apa makanganisa kutaura zvine ruremekedzo here? Hazvina ruremekedzo. Ndinofanirwa kunge ndine imwe nguva yekuti ndingataura namufundisi kana kuti ndingataure nekereke. Nguva yandinayo yokutaura nekereke kana tichisangana pakati pevhiki, zvichida tinosangana mumaklasi, ndoisa poindi yangu inini yekuti pakati apa tinofanirwa kudai. Ndikuita munhu ane hanya nekereke yake. Ndangosumuka ndikati mufundisi apa kwete. Dzimwe nguva ndikadzingwa mukereke imomo, dzimwe nguva ndinogara, dzimwe nguva vanhu vangati mufundisi ngaaende tipuwe mumwe. Zvinhu zvokuti nenda toisa kune vakuru vekereke kuti mufundisi muri kumuona sei. Pane nhambo dzenguva, pane nguva dzaakaita chakati. Maona zvoitwa sei zvine ruremekedzo. Inini maparidziro angu ari kubva kupi? Ari kubva kuna Mwari here? Ari kubva kumweya waMwari here? Kana kuti ndezivo yangoti ndiri munhu akaverenga zvinhu izvi? Chinonetsa nezivo ndechekuti pane mumwe munhu ane zivo yakadzama kupfuura yako. Mazviona manje? Ndisaka vachiti ivo vaapostora vaJesu, usakurumidza matongana. Kutongana majudgment, kuti uyu haakazoti uyu kurumidza tamupa mhosva, tangomutonga tangomujaja one time tati ngaadzingwe. Nekuti dzimwe nguva pakutongana apa tinopedzisira tava accusers. Vanhu vanongogara vachingopa vanhu mhosva nguva dzose. Kana tava vanhu vanopa vanhu mhosva, tasiyanei naSatani. Kana munhu uchingogara uchingopa vanhu mhosva sokuchenjere kuti mweya uri kutoredzera unokunaka. Hakuzi kuti kwakanga kusina vanhu vaipa mhosva vamwe vaprofita navaprista. Wakatarisa kuvaprofita vatinavo vakanyorwa mubhaibheri varipo vanotaura kwose kwose vachipa mhosva vatongi, maprista navaprofita, kuti vaprofita ava vanonyengedzera vanhu, vanongoda kudya zvinenge zvichiudzwa navanhu chete. Zviripo ipo, zvirimo mubhaibheri, hatizvirambe. Uno mweya wokudaro here? Wapiwa shoko iri naMwari here? Kana kuti uri kungoita judgment yako yekuti ndine zivo, ndinotaura zvakati. Dzimwe nguva iwe ndori kungotaura wega. Ivava havasi kuzvidefenda position yako. Nekuti dzimwe nguva kana uri munhu wokuaccusa nguva dzose, vanhu vanenge vangotongotaura kunge ndiro basa rako rekungoaccusa, rekungopa vamwe mhosva, basa rekungopa vamwe mhosva. Vanopedzisira vakasakutora seriously. Kuti munhu ane serious here, ngatipewo maserious tu. Maona manje? Kana vanhu vanopinda mukereke idzodzo, panze kuti vanga vachaponeswa newe, havachaponeswa. Nekuti hakuna uchakutora serious. Wangova munhu unongotaura chete. Zvinowanika chaizvo kuti makereke tinotsoropodzana.
tiri mapato, takaita semapato amatongerwo enyika. Tinokuporopodzana kuripo. Asi muri kuona zviri kuitwa naJesu. Jesu ari kuedza kuyanana nevanhu vayo kuti aiwa, inini handizi mwengu wenyu. Munhu achakudzai kwaarapa, asi ndamutumira kwamuri, nekuti ndiro basa renyu ramakapiwa nani? naMwari. Tarisai kuti hosha ichiri yakanyenga here yake yamaperembudzi. Izvi zvakanga zvakafanirwa kuitwa nemi muchipfigira munhu kana kumubudisa, kana kuti munhu wakanaka. Uyu munhu uyu chinonetsa ndechekuti hatida kuziva kuti uri pastage ipi yehosha. Wakanaka here asi une hosha, kana kuti une hosha yakanyenga, uchifanirwa kunge wakapfigirwa, kana kuti munhu akadzingwa akanzi buda kunze kwemisasa. Isu tinotora position iyoyo yekuti munhu anga achifamba zvake asi wakanga wakadzingwa kumusasa, hosha yanga yakanyenga ichinzi inotapukirana. Buda, handina kunaka. Chimwe chinhu chaitirwa kunzi munhu afamba achiti handina kunaka ndechekuti vanhu vanenge vakazvinatsa muguta. Takati guta nderechi? Masinagoga akawanda wanda. Vanhu vanenge vakazvinatsa muguta vachienda kunopa mipiro yavo kunani? Kuna Mwari. Iwe unogunzva uchibva kumuprista zvako wakugunza vanhu vakanatswa. Vanhu vakuenda pamberi paMwari nekupinda muassembly vakasviba zvavo. Nokuda kwekuti pangoita munhu wangofamba zviri careless achigunzva vanhu vose. Jesu akagunzva chinhu chine tsvina, chinhu ichocho chaachitsvena. Asi tiri kureva kuti zvinhu zvose asi chinhu ichocho chaachitsvene. Kana ari munhu wava mutsvene, washambwa sekunatswa kwavaitwa navaprista. Asi ini kana ndanatswa ndakagunzva, iwe wakasviba, ndasviba, handizi Jesu. Dai ndaiva saJesu, nhamo dzako dzekusviba dzingadai dzakapera kare. Chimwe chinhu chinondinakidza chinotaurwa naJesu, makaenda kune mamwe magospera, paakanzi nevanhu veNazareta, itai zvatakanzwa kunzi wakaita Kapenaumu, wabudisa mweya yakaipa, nekurapa mumasinagoge eKapenaumu, nekudzidzisa nekuita sei nesimba. Zvikanzi itai izvozvo pano. Zvikanzi muprofita haakudzwe mudunhu rokwake novokwake. Zvikanzi imi hamuna kurava here zvichinzi panguva yanzara Erija haana kutumidzirwa kune mumwe munhu paIsraeri kana mumwe mukadzi, asi chirikadzi dzakanga dziripo hobho dzine nzara paIsraeri. Wakaendeswa kuchirikadzi yeZarefati. Zvikanzi ko Eresha hamuna kunzwa here kunzi vana maperembudzi vakanga vakazara paIsraeri, asi hakuna kana mumwe wavo wakarapwa naErisha, kusara kwaNamani muSiriya. Ipapo pakati pomei basa raJesu. Waya kuzotirakidza kuzokonfirma kuti ndini Kristu. Chakanyanya kukoshesa idzidziso. Mabasa anoreverera zvakataurwa namaprofita. Mabasa ake anomureverera nekuti ari kuita zvakataurwa namaprofita. Asi kudzidzisa ndiko kwakanyanya kukosha pakuuya kwake. Imi mune dambudziko nokudzidza, nokuda zvitsvene zvaMwari mune dambudziko zvikuru. Munhu wakamuisa chakanaka nechakanakisisa pazvinhu zvaMwari unosarudza chakanaka. Navamwe nyange wakamuisira chakaipa nechakanaka unosarudza chakaipa. Kwaari ndo chiri nyore. Dai kunzi akanga nechoice. Asi nekuda kwekuti kuita zvinhu zvaMwari unopedzisira abata zvake chakanaka chaasingakwanisi kuita. Maona.
ndiro dambudziko ratinaro panapa. Kristu wakauya uchitiratidza zvinhu zvakanakisisa, uchitisundira kuti tiite zvinhu zvakanakisisa. Asi patiri nhasi uno tiri pasi pezvinhu zvakanaka. Hatisi kutongogona kusvika pane zvakanaka zvaKristu. Ko zvakanakisisa chazosvikako sei? Kuti zvakanakisisa ndokuti kuva naJesu, kunzi uri waJesu, ndokuzvinhu zvakanakisisa, nokuti ndizvo zvaari. Jesu haana kuuya achiti chero mangoita, kwete. Mainzwa nepaadzidzisa murayiro, nyangwe nejaya mupfumi rakataura kuti izvi zvose zvamataura Ishe ndakaita zvose, mirayiro yenyu kubva panamba 1 kusvika panamba 10 ndakaita. Zvikanzi pane chimwe chinhu chaunoshayiwa, ungapinda zvako denga, asi pane chinhu chaunoshayiwa, nekuti hauna kufanana nevamwe vanhu. Uri mupfumi, unokumanikidza kukuru, ungapinda zvako denga, asi chinhu chauri kutsvaga chacho icho chinhu chekuti usiye zvose zvaunazvo izvozvo, upe varombo, uye unditevere. Kuti bva mupalasi yako unditevere, tifambe tichirara musango, tichirumwa netsikidzi nenda, tichirumwa nemosikito, tichiparidza shoko raMwari. Zvakaomera nyangwe navapfumi vatinavo nhasi, kuti vasiye zvinhu zvavo zvose zvavanazvo, vagosiya neflamboyance. Hazvikwanisiki. Vagosiya lifestyle yavo kuti vateverere ani, tigouya chifamba tose tichiita mvuserere, tichiita zvaJesu. Zvakaoma. Ngamera ingapinda napaburi rebunho, paburi retsono ingapinda napo. Ava vasati vabva pazvinhu zvava. Lifestyle yekunyengera ine munhu wokurombwa, lifestyle yekunyengera ine munhu wokuroyi, kuti abve pazviriso. Ngamera ingapinda nepaburi retsono iye asati abva pazviri. Nekuti nyika yazara aya atinoti masaska, nyika yazara vanhu vanokudza zvinhu zvisingaite. Mapisarema akataura kuti vakaipa vanobudirira kana zvakaipa zvichikudzwa pakati pavanhu. Vakaipa vose vari kubudirira panguva ino, nekuti zvakaipa zviri kurumbidzwa. Hakuchina une njere pakati pavanhu unoziva kuti izvi zvakaipa izvi hazvisi zvekukudza izvi. Chinongonetsa one thing ipapo chete, chokuti munhu wose unokutadza. Unotsoropodza mumwe ndianiko? Zviri nani kuti titokudzana. Zvobva zvanzi mapisarema, musarambisa vakaipa vari pamusoro pedu, nekuti isu kana tsvimbo yavo iri pamusoro pedu tingatambanudzire maoko edu kune zvinhu zvavo zvakaipa. Jehovha tibvisire vanhu vakaipa pamusoro pedu. Ndosaka vana vachirohwa nokuda kwezvivi zvamadzibaba. Ndosaka nyika ichirohwa nezvivi zvamambo. Ndosaka nyika ichirohwa nezvivi zvomuprista mukuru. Kana muprista mukuru akatadza, kana mambo akatadza, nyika yose yatadza. Kana uri wemudzidzisi uchidzidzisa vana zvisirizvo,
Klasi yose inoita madofu. Nyange zvavo vari kupuhwa maPPP kana mapasi kana magood nemaexcellent auri kuvapa ivo vadzidzisa zvinhu zvisingaiti. Uchiti 3 + 1 = 7 kana kuti 2 + 1 = 21. Vangangotedzera zvavo kuita izvozvo ukavapa mapasi, asi vakaenda kuexam kuGCE vanonofoira vose kuita madofu. Ngatizive zvinhu zvatinotambanudzira maoko edu kwazviri. Ngatizive zvinhu zvatinokudza. Nesuwo ngatiregedze kuzvikudza, kuzviita vanhu vatsvene. Tsvagai murayiro yaMwari, tsvagai shoko raMwari. Tauriranai namapisarema. Revereranai pamirayiro. Ngainyorwe pamadziro enyu. Ngainyorwe pamagonhi enyu. Ngainyorwe pazvadzidza zvenyu napahuma dzenyu. Ngainyorwe pamwoyo yenyu. Ngainyorwe pamagwatidziro edzimba dzenyu, amagonhi edzimba dzenyu. Ngaionekwe pazvirugu zvenyu. Kudzai, kudzai iye wakatipa zvinhu izvi. Iye Ishe wedu. Ndiye mukoma wedu, ndiye mai vedu. Ndiye hama yedu yepadyo. Ndiye hanzvadzi yedu. Kudzai baba venyu vari kumusoro. Ndiwo baba venyu moga, imi mose muri vana. Imi namadzitateguru venyu muri vana. Chengetedzai murayiro yaMwari. Ndiye Mwari woga. Musanamata zvifananidzo zvemaselebhriti enyu. Itai zvinhu zvinoita kuti zita raBaba rikudzwe. Kana zita raBaba rakudzwa, nemiwo makudzwa. Chengetedzai masabata ake. Ngapave nezororo panyika. Musapondane. Kupondana kwava nyore mazuva ano. Nokuda kwezvamunotsvaga zvepfuma izvi. Musabe. Musareverane nhema. Musaita upombwe. Upombwe hwakomwe. For 50 cents kana 20 cents. Upombwe hunoita. Musave neruchivo. Garai zvakanaka hama wadiwa. Tinotenda naizvozvo. Musakanganwa kupedza kuverenga chapter 13 yatanga chiverenga yaRevhitikus. Tonobatira pamberi patinosangana zvakare. Mugare zvakanaka imi nemhuri dzenyu. Mupote muchiverenga magwaro nguva dzose muchidzidzisana muchirayirana kusvikira tisangana zvakare. Ndaenda ndini wenyu.